Our morning devotion scripture is coming from the book of Numbers chapter 17. Numbers chapter 17 from verse 8. Now it came to pass on the next day that Moses went out into the temple, into the tabernacle of witness, and behold, the rod of Aaron of the house of Levi had sprouted and put forth buds, had produced blossoms, and yielded ripe almonds. Then Moses brought out all the rods from before the Lord to all the children of Israel, and they looked, and each man took his rod. Mwari wakudzwe nekuda kweshoko ravo. Pastor Wenyasha Wengere, how are you doing? Say, I hope I find you well. May the good Lord continue to bless you and protect you. Mwari wakupei mazwi evatumwa music yenyu netitira zvakanaka munhu washe. Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Scripture ndaverenga ine chekuita netsvimbo. Vanhu vane kunetsana nekukakavara pamusoro peutungamiriri hwaAroni. Mwari wakapa Moses zvekuita ndokubva vatichitora tsvimbo dzese from the 12 tribes of Israel, from their leaders, uise mutent of meeting, munzvimbo yekusangana. Tsvimbo dzaiswa imomo. Bible rinoti mangwana Moses wauya kuzotarisa, wakasvika akaona tsvimbo yaAroni ine maruva, ine michero, uye michero yakaibva. But dzimwe tsvimbo dziri 11 hadzina kuproduce anything. Only the rod of Aaron sprouted, yielded ripe almonds. This was a sign to people. Mwari uda kuzviratidza kumunhu wake waakasarudza. But I want to show you this text ndichicompare na Mark 11 verse 12. Now the next day when he had come out of Bethany, he was hungry, and seeing from far a fig tree in its leaves, he went to see if perhaps he would find something on it. When he came to it, he found nothing but leaves, for it was not the season for figs. In response, Jesus said to it, "Let no one eat from you ever again." And his disciples heard it. Faith Mbanje, how are you doing? God bless you. Right. Nyaya iri pano ndeyekuti Jesu wakaenda pamuti wemuonde achida maonde ndokubva amashayiwa. Chikonzero ndokubva chanyorwa kuti it was not the season for the figs. It was not the season for the figs. Yet scripture yandaverenga kumashure kuno from Numbers 17 verse 8. Tsvimbo yaAroni yakaiswa mutent of meeting nedzimwe tsvimbo. But mangwana ndokubva yawanikwa ine michero, maalmonds akaibva. Yakatungira maruva ine maalmonds akaibva. It was not the season, yet it sprouted. Ndokubva yapa ripe almonds within 24 hours. Within 24 hours, tsvimbo yaAroni yakava nemichero yakaibva. Yet tikaenda kuNew Testament tiri kuwana Jesu ari kuenda pamuti wemuonde uri grounded, une maroots, une leaves already, but uri kutadza kuproduce the figs for Jesus. Chikonzero ndokubva chanzi because it was not the season for the figs. But tikaenda ku the rod of Aaron, we don't talk anything about season. Why? Because just one night pakabva pava nemichero nemaruva uye michero yacho ndokubva yaibva. Kureva kuti Mwari vakacompressa all the seasons pa rod of Aaron ikaproduce ripe almonds. Mabel Margarida, God bless you. My precious Baiwa, how are you doing? I hope I find you well. May the good Lord bless you. So nyaya iri pano ndeyekuti the presence of the Lord, uvepo hwaMwari ndiyo uri kukonzera kuti tsvimbo yaAroni isina midzi ive nemichero, kwete michero bedzi, but michero inoibva. So toda taura pamusoro pe the effect of the presence of God upon your life and upon my life. Kune zvinhu zvinoitika nema seasons, but when the presence of the Lord is upon your life,
pane zvinofanirwa kungoitika nekuda kwokuti uvepo hwaMwari huri muupenyu hwako. May the presence of the Lord be the season for you. I love the saying, it is so common here, God speaks the right word in the right season. But there is another statement that is deeper. The Lord speaks a word to create a season. Mwari vanotaura shoko mumwaka wakafanira. But Mwari zvakare vanotaura shoko kuti mwaka wacho ugone kufanira. He speaks a word to create a season. So ndiri kuona kuti the fig tree ine excuse. Panzi ipo, it was not the season for figs. But iri kutadza kuresponda to the visitation ya Jesu kwauri. Mzukuru Douglas, how are you doing? May the good Lord bless you. Jesus visited this fig tree. Ndokubva ashaiwa maonde. Kurati muonde wakatadza kuresponda to the presence of Jesus pauri. Yet the rod of Aaron, chimbo iri dry, chimbo isina maroots, asi mangwanani yakawanikwa ine michero yakaibva. It takes time kuti muti uve nemaruva, pofamba futi nguva kuti kana maruva avapo pozosvika musizeni yekuti pave nemichero. Michero yavapo pozoda futi time kuti michero igone kuibva nyangwe yavapo. So seasons ese netime dzese idzodzo dzakakompreswa in one night because yaiswa mu tent of meeting. Ndofunga we all understand kuti pa agriculture or pa science panotoda light kuti muti ugone kuva ne produce yakanaka, ugone kukura. The system yatinoti photosynthesis, the effects of light on a plant. But it was during the night. Chimbo ndokubva yatora zvinofanirwa kunge zviitika kana paine light. Hapana photosynthesis yakaitika pa rod of Aaron. But michero wakaibva wakawanikwa, maruva anga aripo akatungira uye nema leaves anga aripo pa that dry rod. Yet the process yatinoziva scientifically ye photosynthesis kana yema roots kuti aite intake yemvura nema nutrients to the plant yanga isipo. Zvinorevei muupenyu hwedu nhasi. There are times yekuti vanhu vanokata kuwirirana newe, ofungidzira kuti unokwa uchienda because tisu taikusustain, taikubatsira zvakati nezvakati. Truly muupenyu mune vanhu vanogona kuti mwana Mwari kuita zvinhu muupenyu hwako. But when it comes to waste to a level yekuti people are moving away from you, chaunofanirwa kungofanirwa kuprotecta uye nekuchengetedza to remain in the presence of the Lord. Vanhu ngavakusiye asi ita kuti Mwari varegere kukusiya. Vanhu ngavabve pauri but make sure Mwari haubve pauri. Why? Nokuti Mwari unobva ava an answer pama seasons, pama times, uye nemhando yevanhu vaida kuti vave close to you. Nokuti muti chimbo ya Aaron yakava nemichero yakaibva, yakava nemaruva, yakava nemashizha, midzi aipo. There was no light. It was during the night. There was no light. And the Bible over that, the word of the Lord is a lamp unto my feet. David, note, thy word is a lamp unto my feet. Jesus is the word and Jesus is the light, which means the presence of God during that time here usiku yakabva yava light. Mwari ndokubva ava source of nutrients. May God be your light. May God be the source of whatever you want and whatever you are looking for. The presence of the Lord. Chimbo payakaiswa mu tent of meeting. Isina midzi.
pasina intake yema nutrients, but the presence of God yaka create a season yekuti muti uyu, remember kuti chimbo it's a dry stick, no roots, no water, but nokuti yakaiswa mu tent of meeting ikaproducer ripe almonds. Yet tine a fig tree iri connected ine ma roots, ine ma leaves already, yet apana muchero wakawanikwa na Jesu auya ipapo, pakatova a reason yekuti it was not the season for the fig. So kureva here kuti Jesu haasi kuziva here kuti hausi mwaka wacho, unoziva kuti hausi mwaka wacho, asi unoziva kuti iye ane power rekucreata mwaka kana muti wagona kuunderstanda kuti washanyirwa nani. So tine vanhu vazhinji vane ma-excuse yema-seasons, vasiri kugona kutora advantage of the presence of God in their lives. Zvekuti even prayer life yako yakatohindwa uchiti this is not the time yekuti ndinganamatirei, this is not the time yekuti ndingashuvire kuti Mwari vaite izvi. Kana uchitenda statement inoti God is good all the time, which means all the time God is good. He is so mighty and powerful. He is a miracle working God. Ufunge mwaka usina kufanira, but uwepo wa Mwari unoita zvinhu muupenyu hwako to an extent yekuti vane midzi, vane ma-connections vanofanirwa kumboshamisika tsvimbo ichipa testimony kuti ndanga ndisina midzi. There was no light, it was during the night. But when the presence of God came in the tent of meeting, the road responded to presence ya Mwari, michero ikabva yavapo. So Jesu paari kuuya kumuturo uri kutoziva kuti hausi mwaka wemafigs, but ari kumada. That's evangeli kwatiri, kuti Mwari wedu une tarisiro yekuti tigone kuva effective in season and out of season, nekuda kwekuunderstanda his presence, his ability and his power kana tiri maari. Handizive tsvimbo yandiri kutaura nezvayo pano. Your life is like that road. My connections ako also they are cut off, or else they are still there, but when I was not interested to help you. So it's more like hauna ma roots, hauna ma connections. There is no light. Kuti mutu you gonna get this rob, you gonna get the process, inodiwa to photosynthesize and do a lot and a lot. Light are ripple, but take advantage of the word of God, because the word of God is light. Kana ndichita una light mu life mako inyaya kuti muupenyu hwako rinenge rima, nothing is good. Ukatarisa apa hapana chakanaka, hapana chiri kuita, the economy is bad, financial life haina kumira mushe, there is darkness. Chimbo mu tent of meeting, mu tent of meeting during the night yakava nemuchiro. No roots, no sunlight, no intake yema nutrients kana mvura. It's a dry stick, but the presence of God became the reason for it to be fruitful. Don't lose that. Put my connections, they are cut off. Don't lose that. There is God in heaven who sees you. Believe and trust in him. I see almonds, not just almonds, but michero yakaiva. Mwari vakakompressa time nema seasons. The road ikava nemichero yakaiva. Zvinoita kuti vanhu vakusiya. Zvinoita kuti riri rima pasina chinooneka,
but uve neuchapupu wekugona kwaMwari nekuda the presence of the Lord, nekuda kweuwepo hwaMwari. I encourage you kutsvaka. Iye anoti nditsvakei ndichawanikwa. Seek his presence. Uwepo hwaMwari unotsvagwa kana uri muuwepo hwaMwari. Une testimony inobuda mauri yekuti miti ine midzi ngainzwe kupupura kwetsvimbo isina midzi. Miti ine midzi iri grounded painoita dry, iwe uri tsvimbo iri dry. Iva nema results ekuti vanhu vakakutarisa vanoti zvakafamba sei, wakazvigona sei, zvinoitika sei. Ngauve uchapupu hweupenyu hwako. Ndinodeclare mangwanani ano, midzi yakaitwa cut off, vanhu vakakudzinga vakabvisa masystems awaiva nehope nekutarisira kuti kana when I'm connected with these guys tichita zvinhu izvi zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. May you testify the goodness of the Lord. Miti ine midzi ngaishamiswe netestimony yetsvimbo isina midzi. Mangwana Moses wauya mutent of meeting, wakaona tsvimbo yaAaron ine mashizha, akaona tsvimbo yaAaron ine maruva, akaona tsvimbo yaAaron ine muchero wealmond, kwete muchero bedzi, but wakaibva unodyika. Life iri dry, ma connections are cut off, vanhu havadi nezvako. You will testify the goodness of the Lord. People will be shocked and surprised. Kuti but takamusiya, takamubvisa masystems edu, ndiani akazomubatsira. May you testify. Chikonzero chako, reason yako iwe yekungoti kuna Mwari wakavhumbamira upenyu hwangu. I decree and I declare, you will testify in this season. Mumwaka unoita seusina kufanira, munguva inoita sekunge hazvikuitike zvinhu zvakadaro, asi nekuda kweuwepo hwaMwari. In the tent of meeting, Moses auya mangwanani, akawana tsvimbo kwete ine midzi, akawana tsvimbo isina any root, no connections on the ground, no intake of nutrients, no sunlight to photosynthesize, yet yakava nema results. Iyo iri tsvimbo. Chikonzero yanga yaiswa mupresence. But I want to show you something deeper. Tsvimbo dziri 12 dzakaiswa the presence mu tent of meeting, but yaAaron bedzi nekuda kwekuti Mwari vanga vamusarudza. May God select you. Pavanhu vese kwaunobva kwaunogara, may God select you. May you testify the goodness of the Lord. Vamwe ngavataure kuti takambozviita wani sezvedu zvisina kuita, takambozvitraya sei tisina kuwana profit kana pundutso pazviri. Ovaudza kuti the favor of the Lord located me. Ovaudza kuti uwepo hwaMwari wakandivhumbamira. Kune ma results anowanika muupenyu, kwete because you are connected to so and so, kwete because you are intelligent, but because God favored you. Tsvimbo yaAaron haina midzi, it's a dry stick, but iri kupupura kuva nemichero yakaibva in the course of the night. Yeti tine muti, a fig tree, une ma roots, une ma leaves, washanyirwa zvakare naJesu, but unenge une excuse yekuti it's not the season. Your season is hidden in his presence. Mwaka wako wakavigwa muuwepo wake. Zvinonakidza, zvinodadisa kuti mumwaka usina kufanira, munguva isingatarisirwa kuti zvingaitika muupenyu hwemunhu, Mwari ozviratidza muupenyu hwako. Miti
ine midzi ichanzwa tsvimbo ichipupura. May this become your testimony. Miti ine maroots ichichema nekuti maseasons haasi right. Iwe pupura kuti uvepo hwaMwari pahwakauya pamusoro peupenyu hwangu. Ndakava nemichero, kwete michero bedzi, but nemichero yakaibva. Your season is hidden in the presence of God. So usatarise kuti kunze kwakamira sei. Tarisa kuti urimo here muuvepo hwake. Kukudzwa nembiri yaMwari yakavigwa mukuita zvinhu mumwaka usingagoneke. For with God nothing is impossible. Tine vanhu izvezvi vandiri kushumira kwaari uri tsvimbo chaiyo. A dry stick. Everything is dry. Ma connections akatoita cut off akasiyana newe. Chavanga vachitarisira kunzwa ndechekudzawo kuti tsvimbo iyi yakazoshandiswa ikaitwa huni ikaveserwa mumoto. But thank God. Nekuti Mwari pane pavanoda kudemonstrate umwari hwavo. Pachimbo isisina midzi. Pachimbo isisina ma connections. Vanhu vanogona kusuduruka. Asi uvepo hwaMwari ukaramba wakavhumbamira upenyu hwako. That will be surprised. Do you know kuti mulife mune vanhu vanotozviti tikasuduruka muupenyu hwake, he won't go anywhere. Tikabva museko rake, hakuna chaangaita, hakuna chaanoita. Because we've been the ones helping him. Yet pavasuduruka vakuregedza uchipinda museason. It is supernatural. It takes me to the book of 1 Kings 17:18. Elisha wati, I can hear abundance of rain. Unotaurira mambo Ahab kuti chitora mabhiza ako nengoro, ride your chariot and go, for it's about to rain. Instead yekuti the prophet vakumbire kuti ayo sezvo mvura yakuuya, help me ndipinde muchariot tigone kumhanya tese tinganaiwa nemvura. But akatanga kurilisa munhu ane mabhiza. Sir David, to not some they trust in horses, some they trust in chariots. But I trust in the Lord. Mambo Ahab variriswa vachienda kuJezreel. Munhu waMwari akasara, Bible note, and the Spirit of the Lord came upon him. Akamhanya kudarika mabhiza. Pane nguva yekuti vane mabhiza vanofanirwa kumbonzwa testimony yemunhu akamhanya netsoka but airi mufavor yaMwari akadarika mabhiza. Handizivi kuti ndiri kushumira kunani, but this can be your season. Kusuduruka kwavatoita ikoko, they are ushering you into season. Kukusiya vaine machariots avo vachienda vachikusiya uine tsoka. Pane a season inoda kucreatwa naMwari yekuti haidi vanhu ivavo close to you. Maybe vangazotora credit nekutaura zvisirizvo kuti we helped you on this way. May God show himself mighty and powerful upon your life. Father, in the mighty name of Jesus. Kudzwa kwenyu nembiri yenyu Mwari iri mukuzviratidza. Vanhu pavanokundikana mwaka paisingatenderi, asi miwe kana mada kana matendera Mwari wavo, kana favor yenyu yabata pamusoro petsvimbo, tsvimbo inopupura nyasha nekuita kwenyu kunodarika zvingaitwa nemiti ine midzi. Baba, ndiri kunamata kuvana venyu vane upenyu hwakaoma setsvimbo, vari murima musina any light, vasina chekuona kana chekubata kana kwekuenda, vasina nyangwe nemidzi nemaconnections nevanhu vakasuduruka kubva paari, they are cut off. May your presence overshadow your people this morning. Mwari, uwepo wenyu ngauve chikonzero sei vana venyu vari kuzorarama, sei vana venyu mabasa avo ari kuzoendeka. Vanhu vabva, roots not available, light risipo, zvikwanisiro nezvikonzero zvingaite kuti vasimuke pasisina. Be the reason. Be the reason. Ivai chikonzero Mwari muupenyu vana venyu. Ngava vane nguva nemukana wokupupura kuti dai asiri Jesu, dai asiri yeKristu,
vanhu vanga vasuduruka. No roots. The stick was real dry. Kabadaya salabosh. Menta baradia taliba jayande. Maugada barasa laboshia takelabahe. Menta kayando roboshia kababa kukutswa kwe. Kunoonekwa mwa. Pachimbo dzakaoma. Mbiri yenyu nekukudzwa kwenyu Mwari kunoonekwa pachimbo dzakaoma kudai. Ziri murima baba. Pasina midzi, pasina ma connections Mwari wangu. Zviratidzei muupenyu hwevana venyu. Ndataura munana unoshamisa ukuita kwenyu nekubata kwenyu kunoshamisa. Utsvene wakatendeka wakarurama Mwari wamasimba ose. I decree and I declare ripe almonds pa dry stick. Ripe almonds pa dry stick. Mangwanani ano baba ma almond akaibva. Pachimbo idzodzi Mwari vanhu vagone kuziva kunaka nekugona kwenyu. Vana venyu vagone kupupura simba renyu nenyasha dzenyu. Ripe almonds on a dry stick. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. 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 Ripe almonds on dry sticks. Ripe almonds on dry sticks. Ripe almonds on dry sticks. Setsvimbo ya Aaron yakaoma Mwari. Asi mangwana nemosi wapinda mu tent of meeting. Wakawana panema almonds akaibva pa dry stick. Muri Mwari unoita zvishamiso. Muri Mwari wakatendeka wakarurama. Vana venyu mukuoma kwawo upenyu Mwari. Nehama neshamwari vachisuduruka muupenyu hwavo. Midza isisipo. Vari murima baba, it is during the night. Asi vari kuzopupura Mwari wangu. Kibadaya salaboshianda. Reda bayadia talabosha liga basai. Mante marada laboshiata kilabasa. Yeketelebo jariga basande. Faithful God, ancient of days, everlasting Father. Ndakupa imbiri nekukuremekedzai Mwari. Munaro simba munadzo nyasha. Zekuti venyu amunenge masarudza baba saAaron. Arambe ari a dry stick. Ndinoona michero yakaibva baba. Kabadaya salabojia dakila basande. Menta baradia taliba jayando robosuke ndiataka. Makanaka makatendeka makanaka makarurama. Without roots. Pasina midzi Mwari wangu. Makava midzi. Pasina chiedza Mwari. You became the light. Kushika chimbo yakava a testimony. Chimbo yakava a testimony. Ye ability. Ye love. Ye power. Simba renyu Mwari. Rudo rwenyu Mwari. Kugona kwenyu kwakaonekwa pachimbo ya Aaron. Vana venyu Mwari. Vakaomerwa kudaro. Varimo mutendero kusangana. Penyu wakaoma kudaro baba. Varimo mutendere kusangana nemi. Havangabude vakadaro mutendere kusangana na Mwari. Havangarambe vachingonzi ichimbo Mwari wangu. Ndinotaura michero yakaibva. I prophesy ripe almonds, ripe almonds, ripe almonds, ripe almonds on every dry stick, every dry relationship, every dry business. I prophesy ripe almonds, ripe almonds, ripe almonds in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Vana venyu baba mukuomerwa, mukushaiwa nyangwe nevanhu vanomira nawo setsvimbo ya Aroni. Isina miche, isina midzi, no connections. Iri a dry stick. Every cell ya dry, every system ya dead. Mangwana Mose wakapinda wakaona chimbo. Kabada ya sandele boshi ataka. Mauga da baraso le boshi ataka basayada. Baba ndiri kuprofita muupenyu wevana venyu. Every system iri dry.
to respond to the presence of God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mwaka usina kufanira. Asimi mwari muri mwaka kwatiri. Your word, your prophetic word is a season to us. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. May the good Lord bless you, people. May the good Lord favor you. May the dry stick testify. Kuti ndiri tsvimbo yanga yakaoma asi Mwari vakakonzera kuti ndive nemichero. Kwete michero bedzi asi kuti michero yakaibva. Tsvimbo yaAaron yakava ripe almonds. Tsvimbo is something chiri dry. All cells are dead. No intake of nutrients. No sunlight to photosynthesize or do anything. But by the reason of the presence of the Lord, yakava nemichero iri tsvimbo. Handizi wandataura nayo kuupenyu hwake. Chako bedzi no matter zvakaoma zvikadii vanhu vakusuduruka kubva pauri. Be in his presence. Be in his presence. And you will testify the goodness of the Lord. Amadzangu muswere munyasha Mwari vakuitire nyasha zvikuru. May the good Lord favor you. May the good Lord bless you. Stephen Malete, may the good Lord bless you. Takunda Tembure, may the good Lord bless you. My sister there, Eve Case, how are you doing? May the good Lord bless you. My Makusha, a good day to you. My brother Napoleon Mate, may the good Lord bless you. Mukoma Kudam Kangaise, may the good Lord favor you. Mbima Esera, may the good Lord protect you. May the good Lord bless you. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Muswere munyasha hama dzangu. Mwari vakuchengete, Mwari vakugonese. No matter how dry your situation is, kukudzwa nembiri yavo Mwari iri pakuratidzwa kwesimba ravo patsvimbo dzakaoma kudaro dzisina maconnections. My sister Precious Baiwa, God bless you. Notando Chuma, God bless you. Jane Gumbula, Faith Mbanje, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Bye bye. Good day to you. Muswere munyasha Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Amen and amen.